muri Zimbabwe kufara kusangana nemi pano pachibanda TV zita rangu ndichitwa Sokustina kana kuti Pelagia wekwaMuporwa. Muri Zimbabwe ndiri kutaura ndichisangana nemi pari zvino ndiri munzvimbo yeStonebridge kwandauyawo kuzokurukura nemudzimai anoti iye vana vake akabereka vana vake. Vana ava vakangotanga kuita sevanorohwa nezvidhoma, vamwe vachiita sevanopenga. Saka tauya pano kuti tikurukure nemudzimai uyu tinzwe kuti dambudziko iri revana rakatanga sei uyezve upenyu hwevana hwakamira sei. Apari zvino ndiri kuchingamidzai mama makadi henyu. Tiripo makadiyo. Tiripo. Regai chekutanga nditi ndine urombo nekuda kwenhau yevana. Kana uri mudzimai akabereka unonyatsonzwa kuti hazvizi nyore kuti wabereka une zvawakatarisira asi zvoenda nepamwe. Saka tatipa nguva ino tikurukure kuti tinzwe kuti dambudziko iri revana rakatanga sei, rekurwa nezvidhoma nekuzorora kwavari kuita. Muchitipa nhoroondo yacho yese. Ndine vana vangu vatatu vandakaita nemurume wangu wekutanga ndichiri kwachienda mbuya. Saka baba vacho vangu varigara kuSouth Africa vakandisiyira vana ava. Saka ndobva ndazoona kuti ndakundikana havana kudzoka kubva kuSouth Africa, vandatanga kuuya muno muHarare kuzoshanda. Ndobva ndatanga kushanda ndobva ndazowanikwa nomumwe murume wandakawanikwa naye wangu uri kuSouth Africa ikoko. Saka ndakazokwanisa kunotora mwana umwe musikana kumusha ndikatanga kugara naye nemurume wandiri kugara naye. Ndatanga kumudzidzisa kubva agrade 4, 5, 6. Baba wacho ndobva wasodzoka grade 6. Ndobva ndati dzai ndimuendese chiholiday. Ndobva ndamuendesa kuholiday tikati unoonana nababa wake sezvo wangu wanenge vasingaonani. Ndobva asati adzoka kuno kuchikoro ndobva ndatonzwa kunzi mwana akuita akukarara. Saka ndakatombozvitora kuti kukarara kuita sei. Ndobva ndazokwira bhazi vandaenda kwachienda mbuya. Ndobva ndatosvika mwana uya achitokarara, achitotaura zvemusha, achitomanifesta nyoka, achitoita kunge zvenyoka zvikauya aita senyoka. Imwe mhepo ikauya yechikwambo otaura kuti ndini nhingi, achitotaura nezita. Achitoti ndiri kuda kudzipwa otomboshipwa huro otoratidza kuti munhu atodzipwa. Ndobva tatombofamba tiri kumusha ikoko nehanzvadzi yake yekutanga nababa wake semhuri kumusha kwandandakaroorwa. Ndobva zvaita kunge zvaita nani. Ndobva ndatuma hanzvadzi yake kuti chienda notora mwana ndimbofambawo naye kupi kunoku kuHarare kunoku. Ndobva akwanisa kuuya naye. Ndobva tambofamba naye kumaprofita uko kwakabatsirwa zvakaita kunge zvinani. November ndakazomushedzerwa kumberi uko ndamutuma muriwo apa paDhemwa. Ndakazoshedzerwa chinzi mwana wenyu adonha. Akadonha mva akwanisa kumuka. Ndobva ndanomutora ikoko ndakatosvika akatodonha. Ndobva ndauya naye panapa. Ndobva ndangomufonera umwe madzibaba unombondibatsira mva zvaita kunge zvanani. Ndobva December ndobva ndatoti hanzvadzi murume wevava mwana wangu wekutanga chiuya titambire Christmas kuno kwano aigara kuAirport nemukadzi wake. Vatatotamba Christmas zvakatonaka-naka. New Year zvakanaka-naka. Musi wa13 ndobva ndakafonerwa nalandlord vaigara nemwana wangu mukomana. Anzi uya mutore mwana wenyu. Ari kuita kunge akurasa njere. Uyo wekutanga yakatanga kurwara futi January gore rakapera. Uyu atanga futi January gore. Uyanga mukomana. Mukomana mukuru. Right. Ndobva ndanzi uyai mutese. Uyai muone mwana wenyu anenge akurasa njere. Saka yakabva atora foni ati mama muri kunyeperwa. Handisi kupenga. Ndobva ndati kana vasisasaka kude ikoko kune imba panapa pandogara. Pane imba isina zvinhu. Chiuyai kuno kundikubhadharirei kuno kumugare muri kudhuze ndichikuonai. Ndobva watotsvaga mota yawo nemukadzi. Ndobva ndatoti ndota pay forward ndobhadharira kunoko. Ndobva vatotakura zvinhu zviya. Ndakatogara panapa. Iye akabva asiya mota kuroad kubva uya achimhanya bhurugwa risina bhandi. Asiya mota kumashure. Ndobva ndatomuona ari apa. Hana yangu yakabva yarowa ndakaramba ndakangogara. Ndobva asvika panapa mva amhanya kumugodhi kubva abata umwe kamwana kangu kari panapa. Ada kukaisa mumugodhi. Saka hanzvadzi yake yekumanifesta gore rakapera ndo yakabva yamubata aida kupinda mumugodhi. Vatanga kuzvidira mvura miri wake kudai. Ndatoona kuti uku kwakutorasa chiyo. Kutopenga kwakutoita munhu. Ndobva tatoona kuti zvinhu zvacho hazvina kutomira musha. Ndafonera nababa munini wake vanogara kuStonebridge yekuDDF. Ndikati uyai muone zvakuita mwana wenyu. Ndobva vauya baba munini wacho. Baba wacho vanogara kumusha. Baba munini wacho vabva vauya paya. Vatione zvaakungotaura ngozi mumusha zvakabva zvazoti akungorotomoka. Akutorwisa vanhu. Ndobva tatanga kumusunga netambo. Tamusunga netambo zvaiti zvikauya zvopera. Vati ndisunungurei. Ndobva tazomuisa mumba umu. Kumanheri ikoko
ndobva atanga kungotaura taura semunhu atatoona kuti munhu kutopenga uku kukumura hembe dzese. Varume vamaraini momo vakatadza kumubata wanga waripo 5 tibatirewo munhu achimhanya mumauswa mese umu. Saka vamwe vanhu vakatanga kutaura kuti haasi madrugs here, zogona ari madrugs. Kati kuti kudaro mwana haarambirwe semunhu angasienza aita zvekuenda kumaini, hatimurambiri. Nguva idzodzodzo paaiita izvozvo, hanzvadzi yake iyi yaibva yatanga futi kukarara. Uyu achipenga, uyu achikarara, uyu achipenga, uyu achikarara. Toti zvinhu izvi hazvisi zvimwe chete here izvi. Ndobva tamusunga tambusa nhasi, baba wacho wakabva waya semangwana, tamusunga usiku hwese netambo. Baba wacho vabva vakazoya mangwana acho. Ndobva vamutora panapa, ndobva vaenda naye kupi? Murume wangu wekutanga uya. Ndobva vaenda naye kupi? Uku. Ndokwatanga kupota chienda unomuona. Saka hama dzangu inini kune mumwe munhu anosenza kugomo hospital akati timbomutora munhu ichi amboende kupi? Kugomo dzimwe dzenguva madrugs. Kureva mukomana uya. Nekuti anga akuita zvekurwisa vanhu kungogara akasungwa patambo. Abva aenda kugomo kuya. Kugomo kuya takatoona zvanga zvatowesi. Nekuti munhu angaita violence vanga masecurity anga yakupota anga akazotorohwa musana weso nekusateerera. Plus mapiritsi, plus kana iye doctor chakatotaura kuti pana prince hapana change. Hapana change, dai muri vamwe maita sei mambomutora manofamba. Ndobva tanomutora kuchipatara kuhospital. Ndobva tamudzosa kupi? Kumba. Anga asitogoni kutaura, njaya dzatobatwa idzi haachatonyatsoodya. Saka tandichiti kuno kumusikana tichimusiya kuno kuchipota chiyambuka kuti chinoona. Kwamuri kuyambuka kunde kwano? Ndokuna bamunini munin'ina wemurume wangu wekutanga. Ndokwaanga akugara. Musi wechinganiko ndasiya musikana kuno atori right. Uyu ari ukuku. Saka uyu mukumanheru kwacho akatanga futi kutaura zvechikwambo zviya zvaimbotaura musikana. Nekuti ini ndakatombonorara uku. Ndobva ndasiya musikana ndazodzoka kuseni. Ndobva musikana uya ndobva tamusiya tikati chisaro chowachawa chenhasi Friday ozonotora mwana. Ndobva taenda kumhiro. Ndiri kutofonerwa takagara panze nemanext door. Uye muone zviri kuita musikana. Ndikati aita sei zvikanzi ari kungochema achingokarara. Ndobva ndamhanya kunokwira kombi kuDDF. Kwaburuka kamamba magolisi kwakutohwaya mota. Yandakatora pamagolisi apa. Kutosvika mwana ndakatosvika saidi rake rese iri rakatsvuka ropa nekuti aiti mama akati ndiri kurohwa tasingazwe dumbama. But waizoona red purple kuratidza kuti munhu atorwa mbama kusaidi uko. Achiti ndiri kurohwa futi nebanga pai. Ndiri kunzi tambira mbiya yawakabata ndokuti mhanzvadzi yako ite ipone ndotambira here mama. Ndikati utambire zvinhu zvimwe tsvina. Manje ndiri kurohwa. Achirohwa tobva tabva naye panapa bva tamhanya kudai takazorayirwa nomumwe murume zvikanzi endai paZCC pane imwe chechi. Ndopatakazoenda paZCC paipai. Mwana wangu ndopakasvika ndobva vatanga kumubaibaya nechipikiri. Vachimushandira mashandiro avaita mhepo yabva yambonyarara. Zvikanzi chiuya nehanzvadzi yake pano futi. Bva taenda nehanzvadzi yake but hapana zvaakanyanya kuitwa. Ndobva tazongodzokerawo kumba. Ndobva zvangoramba zvichingodaro kungokarara kusvika vemhuri yekumusha kwachienda mbuya. Vatoti vana ivavo ngavambouye kupi? Vambouye kuno kumusha tione kuti pane chinochinja here. Timbofambawo semhuri. But vamwe vacho semhuri vana baba vamwe vari kuramba. Izvozvo izvo aringogara kumusha akaita sei? Akangosungwa netambo hapana chenje. Kumaprofita inini mari yacho ndiri munhu ari kugara nemumwe murume. Ndamboburitsawo mari dzandaburitsa ndasvika pakupererwa kuti handisisina kana pekutangira. Baba wake murimiwo. Havana vasati vane mari. Akangogara izvozvo kumusha aringosungirirwa. Wakabva wazosvika pakabva wafamba kumwe kwawakaenda. Ndobva tete vamwe hanzvadzi yemurume wangu ye vanga kumanifesta futi. Vakatombomanifesta kudhara vanhu vakati kunyepera tichiri varoora kudhara asati ambozvara vana. Vakanga vakutoyekera futi vakukarara futi. Sezviri kuita musikana. Saka izvi zviri kungoti zvikamboya kumusikana zvoenda kumukomana. Zvikauya kumusikana zvoenda kumukomana. But hapana kana rubatsiro kana chinhu. Kureva kuti vana ava vakazotorwa neveukama vari kwachienda mbuya. Vese vari vaviri. Vese vakazongotorwa vari 3 vakati tingogara nawo tikaona notibatsira wangogona kubatsirwa vari vangani vese vari 3. Ko uyo kupedzisirwa zvanga zvatanga here kana kuti?
musikana umwe mwana wacho wechitiri hatitwava ndo atanchitaura mukomana nemusikana wechitiri wacho mwana musikana wechitiri ndo wechitiri pane mukomana pakati uye asati akurwara. First born nethird born ndo vane matambudziko. Asi pane hapana zvamaimboonawo here pane acho asati atanga kurwara here? Anongori nekamudhi kekuti unogona kutomubvunza kuti ko wakatsamwei, ogona kutoramba wakanyarara nekusateerera hake uye asati taona kuti pane zvichiri paari, asi ava tu ndo vanyatsodudza kuti paane dambudziko. Paanokarara vana ava pavanokarara kana pavanotaura togona kusadai kutaura mazita kana musina kusununguka, asi kungotaura kuti pane vavanodudza here kama pavanenge vachikarara kuti ndinhingi ari kuda kunditambidza mbiya, ndinhingi ari kuti ndiite zvakati. Atoripo sekuru munin'ina wasekuru vake anototaura nezita nekwakatorwa chikwambo chacho, voshedzwa vanotoramba. Ini pandakatomboenda first time vakanzi kana imi musina zvamunoziva imbouyayo pamba muonewo zviri kuita mwana ane madzvanga ari kungomhanya ada kuenda kunozviwedzera mudziva. Sei musina mwoyo? Havauye izvozvi pauya muri vakabva vatotisa sekuru vamwe chete ivavo. Vamwe vacho vaimboramba vakazosvika pakubvuma, asi ava vakachengeta, ndivo vakachengeta murume wangu vhari mudiki kusvika akura akachengetwa nabamunini wapi ivavo. Saka havasi kutobvuma zvachose, vanotongoti mhepo iyoyo kana iri yangu idzinge idzoke kumba kwangu, idzike kumba kwangu. Munhu atori mupenyu wekutoti padara haasi kutobvuma, haasi kutowanikwa zvachose. Havatodi kana kufamba, havatodi. Vanongoti mhepo yacho kana muchiigona isairire idzoke kumba kwangu. Tinoigona sekwemusipo, havasi kuda. Tangadongonzwawo kuti muri kunzwa sei semubereki, sekutaura kwataita pekutanga kuti hazvizi nyore muchiona vana venyu vachidai. Unosvika pakutopererwa chaiko chaiko kwekuti ndakambodemba kuti dai ndisina here kuroorwa ndakagara nevana dzimwe dzenguva pamwe mapulopiti anga asingasvika. Ndandosvika pakufunga zvakawanda kuti pamwe dai ndakashingirira angu nhamo ndiriko kumurume, nekuti mamhepo anogona kusairiwa usisipo uchingonzi hapasina mubereki wemai. Ndosvika pakupererwa kuti Mwari ndoita sei? Vanavo ndakavaita ndiri mwana mudiki nepamusana penhamo futi kwandakabva nanhasi nhama haisi kumbondiperera. Saka ndosvika pakugumirwa kuti nhai Mwari nhamo isingaperi yakaita sei? Ndinosvika pakushungurudzika. Pane shuwa vari kuona kurwadza kwamuri kuita. Mwari akunyaradzei. Zvakaoma. Saka tinoda kungobvunza hedu baba varipo vanenge vachitiwo chii vachiona zvichiitika izvi? Munhu akutoshungurudzika, vanga vatiwo confused nekuti mwana wacho kupenga kwaanga akuita anga akutaura kuti aitaura zvinhu zvemumashure. Baba makatisiya naamai muchienda kuSouth Africa, mai vedu vakasara vakatichengeta. Saka imi hamusi baba wangu, maitisiya sei? Maifungidzira kuti amai vangu vachachengetwa nani? Vachitenda murume wandogara naye kuti ndiye munhu anga achichengeta, ndiye munhu akachengeta hanzvadzi yangu kuendesa kuchikoro. Saka imi hamusi baba wangu, saka vangu vamakana kudai. Vakatombosvika pakutoita grudge kuti koiwo sei iwe uri kutaura nyaya yakaitika mumashure uchipenga? Ndikati munhu anogona kurasa njye here achipenga nezvinhu zvakatoitika kudhara. Saka vanga vatovana akatozosvika pakutozotema baba vake vakatosonwa mastichi. Baba varipo vamukazoonana navo? Baba vake chaivo pavanga vada kumuendesa kuchipatara, nekuti yanga akubvunza kuti baba pandakarwara inini pakarwara Jeni makamuendesa here kuchipatara? Hamuna. Ndozvengondirwadza muri kundiendesa here kuchipatara? Saka baba vacho vaita nharo. Saka pavakazotosvika pakuti asi vakatotemwa vakatosoneswa nemuzukuru wangu mastichi 4 apa vakatemwa nedombo. Baba vacho vanga vari munhu wekuti anga asisanyatsokunzwisisa kuti iwe zvauri kutaura ndezvechokwadi, iwe uchiti uri kurwara. Kureva kuti vanga kuti pamwe akuda kungotaura zviri pamwoyo pake achinyepedzera kupenga. But pavakazoona achienda kuchipatara zvisina kupera achizonzi auye kumusha zvichizotanga futi kumusikana, ndipo vakachitanga kubhilivha kuti saka ichi imhepo, hazvisi zvekuti ndezvekunyepedzera, imhepo zveshuwa. Kureva kuti madhokota akatotaura kuti aiwa izvi hapana chenji, fambai. Dhokota chayakasvika pakuti pana Prince totarisira kuti 2 weeks munhu wemadrugs anenge zvenge zvachinja, but pana Prince hazvisi kuchinja. Either tikambaya jekiseni inonzi CPZ riya rinoradzika riya, haasi kurara.
hapana chinji, unenge achimbomhanya. anga angoperezeka kudya anga asingadyi. Saka wakatoti zveshuwa mamwe manesi akabvunza munozvitenda here kuti mune mweya yetsvina, zveshuwa mweya yetsvina iri. Ndokuzobudiswa kwakaitwa prinzi tichimubvisa gomo tichiuenda naye achizoenda kwachienda mbuya. Vana ava vane makore mangani, mukomana nemusikana? Mukomana uyu ane 21, musikana ane 16 years. 16. Musikana chikoro chakatozopera here apa kana kuti chatogumisirwa munzira? Nyaya yainetsa ndeyekuti mwana uyu anga angoti akada kuenda kuchikoro otodonha, haana kuzotomboenda kuchikoro. Ndanda kugara naye pano tikamboti zvapera ngaaende, akati mama ndada kuenda kubasa, bva adzoswa after pane 2 weeks chete unzi mwana wenyu atori neproblem. Saka ndongogara naye pano, ndanchigara naye panapa ndotogara naye. Uya mukuru uyu anga atororanga nemukadzi wake nemwana vangu vachitogara vega. Takusvika pakupendera mambo pataura zvenyu, asi ndoda kuti mudzokorodze mapataura muchipfuura rubatsiro rwamuri kuda kumhuri yeZimbabwe kune vari kuona panguva iyi. Rubatsiro rwandiri kunyanya kuda kuchema nderwekuti hakuno here vanokwanisa kutibatsira kuti kana tikazoona hedu mari semunhu, kana kuti ndikakwanisa kutengesa kana zvandokwanisa kutengesa zvimwe zvemwana wangu anokwanisa kutibatsira, tozoti totsvaga mari hatina kune vanobatsira. Ndozvatiri kuda kuedza kuchema kuti hakuno here munhu anokwanisa kutibatsira, vanobatsira kuti arege kupenga kana kuti dambudziko remumba mangu ripere. Ndokunyanya kuchema kwandiri kuita kumhuri yeZimbabwe. Tashinzwa mama. Panapa mama akazobereka nemurume wenyu. Uyu mwana uyu haana dambudziko? Haana dambudziko. Haanake dambudziko. Aiwa, mazvita mama. Nekutaurawo nesu tichinzwawo nyanyu, tichinzwawo shungu dzenyu. Tinovimba vari kuona, vari kunzwawo, vachabatsira vanokubatai kana kuti bata isusu pachibanda media tobatsirana kuti vana venyu vagone kuraramawo, vadzokere pakuita zvamanga makaronga kuzoti muchaita nevana venyu, kwete zvekuti vana vanenge vachipenga vachiita zvavari kuita izvi. Tinotendana. Ndoda kuziva ukama hwauinawo pamusha panapa neava vese vari kutaura kuti vari kurasa njere, vari kurohwa nezvidhori. Totenda inini panapa ndiri muroora. Ari kurwara uyu murume wangu nehanzvadzi yangu vanovaiwo tete wangu, hanzvadzi yake, hanzvadzi murume wangu. Alright. Nhoroondo zhinji tapiwa namama, asi kwauri chatiri kuda ndechekuti iwewe uri mudzimai, hazvizi nyore kuti murume otanga kungopenga. Iwewe uri kunzwa sei uchiona tete vako, murume wako, uyezve waberekawo unenge wakutotofunga dzekuti ko mwana wangu zvikamuwirawo? Chokwadi ipapo ndiri kunzwa kurwadziwa tete, ndiri kunzwa kurwadziwa zvisingaiti, zvokuti dai zvaikwanisikawo mhuri yeZimbabwe vatibatsirawo, vanogona kubatsira arapwe apore aende kubasa zvaimboita. Nekuti inini nemurume wangu hatina kana problem, taisamumbona ane problem, aitova munhu anonzwisisa zvisingaiti. Ndinotondwa kurwadziwa zvisingaiti, zvokuti baba mwana wake aimuda sei achitoendawo kubasa achimutengera mapamba, achingava chikafu, taisarara nenzara. Aikwanisa nepaanogona napo kuti tidye tipfeke. Tikapara zvino makurarama sei manje una murume wako anzaenda kumusha? Mama ndowana vachingotsanziridza zvezvirei ndiri kutoda kubhadhara, ndina kana kwekuti ndoiwana kupi mari. Kana kwanoti ndoda kukupa basi, ndoda kushanda. Ndinoenda, but kana anoda hake kuti ndishande ndine mwana wangu. Nekuti mwana hapana kuti anosara naye. Hapana anosara naye. Tinotenda. Saka iwewe chii chauri kukumbira kumhuri yeZimbabwe? Ndiri kutokumbirawo rubatsiro. Izvozvi mari yerenti handina, ndoda kutoda mari yawo mumba mune zvinhu zvedu. Mwana anoda kupfeka, mapamba haana, mama zviri kuvaremera, zviri kuvakurira. Nekuti kuna baba kwacho kwakusati wane mumwe mukadzi, kuti tikaenda kuti ukoko tese chikafu chichinetsa kumusha. Saka zvinhu zvakatovaomerawo. Nerubatsiro rwekuti dai murume wangu akwanisawo kurapa, aite zviri nani, adzoke aendewo kubasa zvaaiita. Tinotenda. Tinovimba vari kunzwa nyaya kune chichemo chako chauri kupo pamusoro patete vako nemurume wako. Mhuri yeZimbabwe ndiyo nyaya yatanga tinayo kuno kuStone Ridge. Inyaya inosiririsa, inyaya inochemedza. Mhuri iyi yapoterwa nekwatiri
ikati tiri kutsvagawo rubatsiro tikati regai tiuye imi nesu tigone kuti tingabatsirane sei. Hazvizi nyore kune vabereki. Unonzwisa kuti kana uchinge wabereka mwana wako unenge une zvawakatarisira pamwana wako. Oti wakatarisira chakanaka, chakaipa chinouya. Unoti pane chakanaka, chakaipa hachishayikwi. Asi amai ava maona vachibuditsa musodzi kuti handina chandinacho, nyangwe ndikati ndida unobatsirwa, nyangwe vanobatsira vacho handina kana mari, asi ndiri kuda kuti vana vangu varapwe mhepo dzacho, zvidhoma zvipere. Tachikurukura zvakare nemudzimai wemukomana achitaura kuti pano kana mari yerendi chaiyo handisati ndabhadhara, chekudya mwana haana mapamba, kureva kuti mhuri yeZimbabwe upenyu hwemhuri iyi hauna kumira zvakanaka. Saka ndiyo nyaya yatanga tava kuzoita kuno kuStone Ridge. Until we meet next time, mhuri yeZimbabwe, don't forget to like, follow and subscribe. Zvakare udzawo mumwe wako nezvechibanda media kuti pano unodzinzwa dzese dzaunoda, nyaya dzinonakidza, dzinosuwisa, dzinochemedza. Tinenge tichingoya nadzo nyaya dzenyu. Saka ndoti sarai zvakanaka. Ndini wenyu Sokostina.